Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndiye mukitese ekata tsoka zvakare zviri kupisa na skimbo ayo zviri kupisa tokupe timu yangu pasata pira pane zviri kupisa vanasika mobile bacha subscribe so that amusare pane zvese zvinenge zvichiitika zviri kupisa pasori kondo TV anditi 261 ayo so chizotaura za genius wangu siya genius rest in peace wangu don't come here and talk about genius wangu engapera Trevor mfano yoga ningrini Osayo wakatozvitemba kaunoziva kuti wewe yasone. Aiwa muZimbabwe kunoti Buffalo Soldier kuti inini. Vamwe handisi kuvaziva. Buffalo Soldier aiwa handiri kubvuma hangu. Yo, aule drama chef. Para amerota ruda mbali. Vaudze. Saka ndishandise mabhodhoro kakuza ndikuona kuti papinda ma strong team. Mfana yo ka straw ya ka straw ka yeah. Azingada ya straw. Baza ka straw ke kuroyesa kokho yala ichike kamnoroyesa makeni. Kana kazo enlarge ka because that was 3 years ago phela. Oh, that was 3 years ago. Yes. Aba tinodzifambira nyaya idzi. Yeah, tinodzifambira. Tinodzifambira. Andiri kudhisa hanzi vanhu amana. Andiri kudhisa. Unzozotaura nevanhu. Havasi kukuziva kani vasiya. Andrudisa muna amana kusadaro mana. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.